Tinokudokezai mabuja tauya anodza nyasi nhau iro zuva rochi17 mwedzi uno waNyamavhuvhu. Nyasi vanhu vazhinji wavhunduka vachiverenga pakanzi ZANU-PF iri kureketa kuti bato roCCC rinofanira kuti rimisiwe kana rikareka kuchinja maitiro ari kuita zvinhu. Unotoshamisika kuti kohokonai kuzoda kuona zvokuringa zviri kuitika kumba youmwe imi kwenyu muribe kunhadzirisa. Pakaita kunyangariwa mashura chaiwo. Rekai tigoona hedu kuti zvinenge zvienda nekupi. Iro bato roCCC ragoreketa kuti kuchitungwiza mumwe wavo anonzi Tawanda zvinowanda kwaiya akapambiwa nemapurisa akagokubiwa nemapurisa epauniti ero akabva aendesiwa kusungiwa akaisiwa mujere maomo, asi kwainyasi amukira kuboeka akapfa. Ipapa wari kutorwadziwa kuti palibe kana zvamboreketeka nemapurisa kana kuti zvii zvakaitika, palibe kana chibodzi chareketeka. Rekai tigoringe kuti inenge ichipera sei nhau iyi, asi zvakaita kunyangariwa. Bato roCCC nyasi rapa mureketo waro unochokuita nezvosarudzo pabodzi nezvevanhu waro vari kuramba vachindoisiwa mumajere kureketa kuno kunyanya wokunyatsime wari 16. Ipapa wagotoreketa wakati muri kundoonawo megani kuti zvinhu zvakaita kunyangariwa chipero chacho chakapenutsiwa kusiri kwedu zvokutoti chiri kuramba chindoita kuita kuhwadza chaiko. Ipapa wagotoreketa kuti kana sarudzo dzikaitiwa munzira yakanaka, wanohwina waribe kana kufunga kana kuvhunduka nekutoti vanhu vese munyika mese wari kutohwada. Wagoreketa kuti wacharamba wachipfanya kuti zviite zviri nani peno wangaboye zvinhu zvingaitike kuti zvinhu zvivachinjirewo zviitiwe zvakanaka. Ticharamba takaringa ipapa kuti vanenge vachizviita sei. Wagotovhundukawo nokutoti idi vanhu wavo vari kuramba vachindoisiwa mujere wakati iwo waribe kuvataya, asi kuti matsitsirirwo ari kuitiwa nehurumende ndiwo mazvinuba. Rekai tigoringe kuona kuti peno wachabvuma zviri kureketiwa naJacob ngarivume zvokuti kuitiwe zvokuratidzira munyika mese. Rekai tirambe takaringa tichiona. Hurumende yagoti iri kuenda kuMozambique kuti iende kofukunura vanhu vakapfa vakagwarashiwa vamwe vakapfuchiwa nedutu mupengo idai. Ipapo wagototi kuna vanhu vari kuzivikanwa vari 39 wakapfa mugorero ra2019 pasaikironi idai. Ipapa kwaiva vazhinji wavo wakakukuhwa wakaenda wakaweredziwa norwizi rutsitu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiitika sei kana kuti zvichaitika rini, tinenge tichindokunyepai. Semazuva ese zvamunogara ziva wakuru wehurumende pavanosunga mumwe wavo womubato weZANU-PF vanondoita ichibaterege nyasi uno Justice Meya Wadyajena atopuwa bhero rache rozviuru 200 zvomari yomunyika. Wabi yedu rekai tigoramba chireketa kuti vanokama mukaka wakakora kare, asi paribe chisingapere. Kubulilima bato roCCC riri kuramba izvezvi rakatomira richitoti vanhu vese itai kacha muende kovhota zuva rochitatu romwedzi uri kuteera uyu. Ipapa vari kuisa vanhu kwamoyo vanoti makadhi moyo ari mudzimai akukuwadhi yochi13, Ephraim moyo ari murume wokuwadhi yochi14 naimwe Ephraim moyo ari wokuwadhi yokutanda. Rekai tigoringe kuti vanenge vachiburika sei ipapa, asi tiri kuvashuvira tuzvinhu. Mumiriri mudare reparamende bato ravamonzora anonzi Tekeshe kwai agoti vanhu vari maMP waakutoda kuti vabhadhawe mari dzavo dzepokugara kuti vazvitsvakire vegani nokuti vari kuramba vachindodzingiwa mumahotera emuHarare. Rekai tigoringe kuti zviri kudini, asi ipapa tiri kutoona kuti vatoronga dhende ravo rokuti vagare vakaita kununha nomari ivo vanodzimba nohama dziri muHarare zvokuti vanenge vachindoenda kuorara ikweyo, mari iyo waita kutsindira havo. Idi pakaita kunyangariwa chaipo. Wapwere wari pakati pemakore
matanhatu kusvikira pa15 kwai wari kufanira kuti wabaiwe pokare kamushonga kochirwere chobhirikwiti. Kureketa kuno chirwere chi chaita kugwarasha vazhinji chaivo zvokuti wakuru hurumende waakutoda kutoti wamanikidze munhu wese ari pakati pemakore matanhatu kusvikira pane iwo 15 kuti abaiwe kuti kwai karege kuramba kachindotekeshera kunge heno ikweyo. Rekai tigone kuti unye hwacho huchamisiwa hwaapapi. Tiri kufara kunyepai kuti kwai ipapa zvagoreketika nebazi rinonyoresa wanhu nozvinhu kuti kwai wanhu vari kuda kuita zvomapasipoti waakukwanisa pokare kutanda kuita izvezvi. Tiri kutenda kana chiri chokwadi. Imi kana ari manyepo munondotinyepa kunzvimbo dzamuridzo kuti zviribe kuitika izvi kana kuti zvinenge zviita sei tigozoziva. Nyasi wakomana wekiriketi yokwedu waratidziwa pachena kuti wari kuita zvokutamba hawo nechikwata chokuIndia. Izvezvi Nyasi wakubiwa India, iwo waburitsiwa noIndia, waita mumhanyo inoita 120 iwo wakagotadza kuita kuti India iite kana munhu mubodzi wawanoburitsawo kusvikira watosvitsa pa120 mumhanyo yawo pakaita kunyangariwa kani. Rekai hedu tiringe dzopasi rese. Mashura anoitikawo muSouth Africa atisingazivi kuitawo kwedu, asi ari mashura akanaka anoratidza kuti vanhu vese vanokodzero dzavo. Mapurisa okanzuru yoJoburg anozivikanwa nokuti JMPD kwai Nyasi anga ari kuita zvokuratidzira wachiti wari kuda kuti waingidziwe mari yakanaka. Pakaita zvokunyangariwa Nyasi mugwagwa mizhinji ikweyo yanga yakaita kupfikiwa chaiko nokutoti ndo wanga wakaita yokupfika. Unotosaya kuti kana iwo wariwo wari kuita kuti mugwagwa iite kunetsa kudare kutekaira, mbani achazozvimisa. Rekai tigoramba takamira tichiona. Sangano rwabasa rokosatu ragoreketa kuti zuva ro24 mumwedzi uri kuteera uyu wari kuda kuti waite zvokuratidzira chaizvo kuti hurumende ichinje maitiro. Rekai tigoona kuti zvichakoneka chere kana kuti zvinenge zvichiita sei. Tinoramba tichindokunyepai. kuMalawi kwai waita chirwere chokorera chomanyoka chiya chiri kuramba chichitekeshera nonyaya yemvura iri kunwika mvura yakasvipa. Kureketa kuno wagotoreketa kuti kwai kwapfa vanosvika 44 apawo vanosvika chiuru chibodzi no43 kwai wakatobatiwa nechirwerechi. Pakaita kunyangariwa zvino hazvatifungisa makore a2008 kweduno chakaita kuvhiringidza vanhu chaiko zvokutoti vamwe pakaita kunyangariwa, asi tondoimba kuti wakaramba wachishamba manja yawo nodota nokuti zviite zviri nani zvinoitawo zviri nani. Rekai tirambe takaringa. Masoko ari kuburika kuKinyaku ari kuratidza kuti pano tsoro dzakatambiwa chete panyaya yesarudzo nokutoti mukuru wozeki yeikweyo agotoreketa kuti kwai wanhu wana waye wagoti iwo wari kudaba zvakaburika zvaakareketa wariwo komisheni yozeki yawo ikweyo. Kwai wakanga watoti wakuda kuti sarudzo dzitanikidziwe pokare, iye akabva aramba. Iwo pokare wakabva watoti aiwa ndiye nyakuda kutoti tiite zvokutangidza sarudzo pokare, ari kuziva kusikinya kwaanga aita tukono. Paribe agoziva chokwadi nomanyepo, asi pane chakaitika basi chisiri icho. Munyaya yogumisira Nyasi kuBulletin wari kuita kuchema kureketa kuno waakundoda kufananawo nesu wabiyeduwa nokutoti ipapa kwai makwirira anoita zvinhu munyika yawo iyi atosvika pazvikamu 10 kubva mu100. Woziva kuti pakaita kunyangariwa ukaona waakutosvika 10 wotoziva kutoti paribe chisvinu kambwa kamwahu nokutoti kwai makore 40 waribe kana umboona zvakaita kudandi. Rekai tiringe zvakaita kudando tichiramba tichiona kuti zvinenge zvichitekera sei. Tiri ipapo zvedu. KwaNyasi togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.